Right, nyato tichitaura ndeyekuti a chosen one ane ma enemies akawanda. Naizvozvo muri Zimbabwe nyaya ndinoda kuzama kutaura nyaya yaNelson Chamisa neZANU-PF nevamwe vanhu vakaita sana Hope Weching'ono, majournalist nevamwe maactivist ari against movement yaNelson Chamisa. Naizvozvo muri Zimbabwe tinotobva takuudzai kuti aiwa panapa Nelson Chamisa akangouya akangonyora kuti wait and see that our God is in it. Ibo Mandaza akauya akanoti go with your God is in it and leave opposition politics now to allow a new leadership. As I have started before, you have saved the state well by systematically demobilizing the mass, a damn grace for which you will pay dearly. Declare your departure or we expose you. Ndizvakataurwa naIbo Mandaza. Nazvo muri Zimbabwe zvinhu zvekuti isusuka se vanhu veblue movement hatidi kunzwa mashoko akafanana akataurwa naIbo Mandaza. Vanogona kuexpose vachiita zvavanoita asi isusu tamirira nekuti munhu akataura kuti wait and see isusu ndo zvatiri kutedzera. Ko iye kana Ibo Mandaza neZANU-PF vachitaura kuti ivo vakanyanya kana kuti ivo ndivari mupower, why chaunga chisingavateere chichiteerana Nelson Chamisa zvichireva kuti pana Chamisa ndo pane uchi. So muri Zimbabwe ndiyo nyange ndauya kuti ndizokubatsirai ndizokuudzai kuti Ibo Mandaza ari kutotaurawo zvinhu zvisingaite kumacitizens eZimbabwe, iwo macitizens eZimbabwe akatarisa Nelson Chamisa. Thank you for watching this video muri Zimbabwe.